nichemerewa kanyemba bonzo pabodzi kana bozhongora kapata 12 o'clock masikati Papa Isabel wapindira kamu studio nziponi zilango za nkhani zimwezo zinkhoza kakunyanganiriwa na familia dziko la Zimbabwe Baba Isabel mukoma KB takapaka tinenge tiri mu weekend ka yes. So mukutendera kwa tinenge tichitauka zinenge dzakawanda Zimbabwe ndakaita kupakata sorry ndikasadarika nekwenyu nikuti ndatenderera ndafamba dai kuri kunakirwa cheti ndaiti ndaifa daya wakumana anditika. So nyaya dzandinadzo pana pamukoma KB dzakawandisa. Ndine nyaya muri yeZimbabwe kunonzi kwa Mutokoko dzababa nemwana vakavigwa zuva rimwe chete mushure mekuti mwana abva kukati meguta reHarare nemukoma wake nemadzimai vake vachitoreda kunoona baba vari kurwara vachingosvika vachingodzika mota rese vari kuti tikupinda mumba tikuona chi ndara wedu muningina hachaonekwi kubva ipapo hachaoneki svondo satati satati manje chipiri chitatu munhu kuzoonekwa akafa baba akazofa iye soripo zuva rafa baba vakutonovigwa ndio pakazoonekwa munhu umwe akavigwa kuseni umwe akavigwa manheru asi abva kuHarare chiti ndiri kunoona baba vari kurwara akangodisapia ipapo. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekubudiriro 3 kudhuze nekwa Mekicho inorwadza inosuwisa. Chii chaitika kubudiriro 3? Muri yeZimbabwe kune gomba ririko resiweji inoputika iri kunzi Yani Makore yakaputika but pedyo ipapo kanzuro iri kuchera zvikuratidza kuti ida kusama kuita sei kugadzira ipapo. Saka mukomana mumwe nezuro kumanheru aifamba nemumwe wake umwe akachibva tsvedza mushure mekuda kutsika achifungidzira kuti pakanaka ezo sewage iyi pamusoro inoita senge nemadhaka akaoma but pasi iri mvura paakatsika nobva adonhera mukati pashevedzwa vanhu vanozodi akabva ashevedzera vedu we nandine mumwe wangu but mumwe wangu uyu adonhera mvura pabva pashevedzwa maSea Divers kuda kuburitsa munhu aburitsa kutanga zvikanzi asiriwe nandinaye aburitsa wechi2 zvikanzi asiriwe nandinaye wechi3 zvikanzi ndiye. Saka ndadarika nepo kuseni kuri kumuri yeZimbabwe zvakawanda ndichakupai zvakamira sei. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yemukomana wekutriloni kuzvimba zvimba South yandakataura kuti aita kasangana nemadzimai woti unzai kuina mwana akabata banga kana usina kundipa mari ndinouraya mwana kana kukuuraya iwewe. Zimbabwe regaitise maoko mapurisa ZRP Zimbabwe Republic Police Bangeti babata munhu usiku akazobatirwa kuchaoma kuchinoi ndichakudzai zvimwe netriki yanga akuita. Ndine urombo nezuro mukoma KB panga pane munhu akazvisungirira kunzvimbo yeChurufam asi mapurisa ekuGlenview akwanisa kunotora izvo swera kuno kwatita kuseni kuroku kune munhu akazvisungirira ari munzvimbo yekumatapi mapurisa angasada tora munhu tinzvo zvakamira sei. Ndichakudzai nezvekumhondoro zvemurume angashandira kuSouth Africa akanzizo anenge achiratidza kuti ane kubata kwakaita. Saka muvigei nezvinhu zvake muchaona video mablankets akanaka dhaka richitokandwa kuti munhu zvakutovigwepo chakakwanisa kupiwa mukadzi ifoni chete. Zvamakaloda nasi zvamakatakura nyaya baba vanenge vachidaka kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei sabhozhongora baba pati mumwe mukadzi anoita zvekubika kunonzi kunyatsime uku vanhu vari patournament yesinuka kubvisa hembe kuti murume wangu haana kutamba magemu atamba vamwe akaka apo mukoma KB mutumba sekuru kubvisa hembe kudaiwo zvikanzi wai murume wangu mampa one chance kushama vamwe kuzama kubata apa amaita zvekubika panzvimbo iyoyo murume wacho amai zvakawanda ramwe makabata pachimuti Papa Isabel vakaita sei vakadzigukuchira. Nicholas Chiteka paGlenview 3 hanzi ndakachibata chimuti Willard Kameyo dread paBelvedere ari T kanyemba nabhozho ndiiteika happy birthday nhasi ndinonzi Oswald Dukwende ndiri muCBD Harare mondishedza katatu. Oswald Dukwende happy birthday po rekiti vaiwe Baba Isabel hanzi na Nathan Zingoni ari ku Los Angeles bhozho watishinuka kudini hachitirega tinozoseka tikasungwa yava almost 1 am kuno ku Los Angeles itai dhimba rekatatu muiridzire kuti ndinonzi Nathan Zingoni ndimwe nyika yari yes Los Angeles pakati peusiku madanda kuti machibesi isita kutofanaya sakwanzi
Dimbare katatu. Dynamos apo yakadrowa nezuro. Yakadrowesa apo yakamutaka kumhanyiswa zvokuti yakabva yanzi 1 kuchibva kwanzi 2 zikazi offside. Dimbare. Po. Rikiti. Vu. Kwemimi hanzi machii chakaitika koko Faro nezuro. Makambozoita 2 ndizvo. Caps neZPC Kariba. Magetsi anga achinyutu. Magetsi kabira anobata. Zvakatomira mushe. Vakatodzipedzera kwamara kutokanda mamanhi zvisingakurudzire vakada kutokanda zvigubhu kuna goalkeeper kuti une goalbora yapinda risina kunzwisisa goalkeeper waita sei. Asi vaifunga kuti pamwe pane zvaitika. Magobhora ese anopinda hakuna anenge achida. Vanhu ziyezvo ingave short kangave kadiki ringave rinorema sei hakuna anoda mugedhi make. Because dai uchida gedhi ka sedefender ka unongotenda kuongorora gobhora ripa gedhi ripa tusi. Yes. Kana uchida gobhora. Good morning Kanyemba na Bosho ndinonzi Gabriel Chuma Sidinda. Ndiri kunoku. Okay, Gabriel Chuma Sidinda village kuwange takachibata chimuti kuti dzi. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po rikiti vu. Paka. Harare budiriro 3. Mhuri yeZimbabwe ndinenge ndikutaura panapa inorwadza inosuwisa. Ndiri kuti mukati menzvimbo yemhuri yeZimbabwe kune chitiko chakaitika mukoma Cape. Ndichitaura ndikamuzukuru kacho zvigofamba pamwe chino kufambidza. Zvakaitika ndezvekuti nzvimbo yandiri kutaura iyi kune kuma newsstands budiriro 3 kuri kusangana kuti unosangana mastendi mahombe pamwe chete nemamwe masenzi achibva kuvakwa. Kune sewage kune gomba riripo. Ndichitaura nevagari munzvimbo vachidza kuti gomba iri rine nguva iripo yakareba rine che rakadhuka sewage but sokunzwisa kwatita pa sewage riri kunzi rakatodzika zvinoita kuti 4 to 6 meters yazika pasi. Saka zviri kuitika ndezvekuti pedyo panga pane road iri padhuze inofamba nevanhu kwete road but tunzira iti mamiriro atakaita mukoma Cape regai ndikuzise mhuri yeZimbabwe zvimwe zvanga zvichitaura vanhu vanga varipo vachishevedzera kuti takuzorwadziwa mushure mekuoneka pasora nhasi iri. Kanzuro yakabva yauya ichibva tenga kuchera mapaipi andatoona inini kuti mushina uripo uri kutochera uchivhura uri kuvhura rimwe side uchienda kuside rine gomba racho rine sewage rakadzika macho mavanga achichera muratidza kuti mapaipi achona hatorina kutota kana kuratidza kuti zvinofamba mukati kureva kuti pane kubhuleka kwakaitika ndokusaka gomba iri richiita sei richizara richitopoka. Saka varatidza kuti vari kugadzira vachigadzira kudaro nzvimbo iyi mukoma Cape ndichitaura nevanhu mumasenzi evanhu munoiswa mimwe mikoto yekunzi pakaitwa masenzi panovhurwa pakati kuti stand E nestand E kuitira kuti vanhu vaone nzvimbo dzekuita sei dzekupinda napo right. Nzvimbo idzodzo nzvimbo yandiri kutaura iyi hakuna dziriko but vanhu vari kuwelda kana kuisa key vachivhara. Vamwe vanoti kune vanhu vakutora mukana wokushandisa nzira idzi vachienda kunorara semarara kana ndonzira dzakutiza nematsotsi kana vaba. Okay. But nzvimbo yakaitwa sekunzi vanhu vaone pekuita sei pekupinda napo. Saka nzvimbo iyi hachisina pekupinda vanhu vakufamba vachitenderera. Saka paripo panga pakavhurwa kuti papindwe napo ndo pakacherwa gomba vanhu vakuchifamba kunobudira nepane chisewage chiya. Saka mukomana uyu vakachifamba vari vaviri nezuro vachifamba vari vaviri kudaro vasvika ipapo vakalaita manheru dzanga dziri nguva kuma 8 manheru. Okay. Ndobva valaita manheru uya akajamba chiti ndiri kunotsika pakaoma ezvo sewage iyi pamusoro pacho vemeta senge pane dhaka rakaoma ndo kunojamba achinodonhera musewage ndiye nya pasi chikonzero pasi pane mvura yesewage munhu achibvanyura murume ndokuridza mere vanhu wewe vamutibatsire munhu awira mumvura vanhu vamhanya kwazoshedzwa masidevers achisvika ipapo tikaita mukana muchaona vhidhio vachitokwesa kuti vanhu vabatsirike. Munhu apinda mumvura musewage achida kunobudisa munhu abudisa wokutanga akatofa zvikanzi ahaziriye wanda kushevedzerai wandanga ndinaye ndokubva abudisa wechi2 zvikanzi ahaziriye wechi3 ndiye azoita iye. Saka ndichibva kuseni kuno kumhuri yeZimbabwe ndatosiya mapurisa varipo nguva yashedzwa tinotenda budiriro police station vanga vatosvika vatori panzvimbo kanzuro kusarikasa DDC vanga vatosvika ipapo
vari mukati mekuti vaone toita sei bhozi riri kubananidzwa kuti tsaona yaitika pamwe chete nekanzuro kuti vari kuzama kuita sei kugadzirawo kuti mapaipi aite zvakanaka. Vese vanga vasvika ipapo kureva kuti vanga vanhu 3 vamwe 2 mukadzi 1 anga wana hama i1 mukadzi uyu hama dzasati dzawanikwa but nguva yakadondera musikana uyu kwakuri kumapasti 6 nezuro mushure mekunge ari pafoni achishedzwa nemuchinda wake kana kuti nemunhu anodana naye achiti uya pakati. Saka anoti iye murume uyu ndichifamba inini aitotaura achitotabuda pamba ari kuya kwandiri but foni yangozokata munhu anazowanikwa but ndiye munhu azowanikwa zvakare kuti kukata kwakaita foni angadondera futi pai imomo. Saka ndichitaura nevanga varipo vakusanganisa polisi kusanganisa nevakanzuro vakuchiti zvatoda kuti panapa ndezvekuti takatichiziva munhu 1 but pazobuda vanhu 3 kureva kuti mugomba umu toda kuti timeke sure kuti vanhu vabuda ava ndivo vega here. Saka takuda kushandisa nzira yekuti toita sei kuti tidhene mvura isiri mugomba iri kunosvika pasi paonekwe kuti pakamira sei hamuna vamwe vanhu here. But tiri kukati mekutaura nezvekuti ndichibvunza TDC vanotaura kuti mikoto iyai kutosiyiwa ine zvainotaura pane mareasons ainoisirwa. Saka hatizozivi kana yakuvharwa kuti vari kuvharawo vari kuvharisa uye zveipa mutemo wavo inotenderwa here kungovharwa nemunhu nokuti kuda mwari kuti takaenda kukanzuro tikapiwa tsambe kuti itai sei vharai. Okay, ipo pane suwa apa vanga vachiziva here kuti gomba iro rakadzika sei vanhu vekansel kana kuti vanhu vemunharaunda? Vanhu vari munharaunda ritoshevedzera kuti gomba rakadzika zvitonziri kukona kusvika kuma6 meters. Vaizviziva here pasati paitika tsaona yekudonhera kwevanhu? Gomba iri rakatomboonekwa kusvikira zodhubuka ende rane nguva rine swichi yakadaro. Vakanoripota here kukanzuro kuti gomba riya rakadzika rava nesuwa endi pakazara mvura madikuya muzo pavhara kuratidza kuti apa pane dambudziko kana kuti pane tsaona munhu akapfuura nepo. Vari kuti ndokusaka panga pachitogadzirwa kucherwa apa asi dambudziko ripo nderekuti panga pasina kuiswa tambo dzedze zvinoratidza kuti apa musapinda chikonzero pane zviri kuitwa kana kuti pane chinhu chinokuwadza chiripo papasina kuvharika but izvozvo pazoitika tsaona iko zvinozve ndo pazoiswa chitambo dzinoratidza kuti veduwe musaende apa chikonzero panokonzeresa. Pamitumbi yawanikwa mugomba umu mati panga pane mudzimai mitumbi 3 varume 2 nemukadzi mumwe chete. 1 ndiye angaonekwa hama mukadzi uyu ndopanga pakuita kufonderana kuti mukomana uyu angakuzama kufondera vamwe but umwe angasati atozikanwa. Saka musikana uyu akadonha achienda kunoona mukomana wake ende mukomana ari kuti foni paikangokata ndiyezi izvo ndira kutoziva kuti munhu aita sei adonhera mvura. Zvakaoma nematambudziko baba Isabel. Zvakaoma mukoma kepi ndo zvatinotaura kuti kana pane basa rinenge raitwa kuti rinenge richiitwa zvakangonaka kuti muise signage inoratidza kuti apa hapana kumira zvakanaka handiti kana pasingapfuurike ratidzai kuti musapfuure neapa vanhu even paine chinhu chiripo chisiri kugadzirwa nguva yebhari chakashata varipo vanoona naizvozvo ngavaise chinhu mukoma KB ndisati ndadzika hangu kumberi kuti pedzika ndoda kupa sando ndakataura nyaya yekuzvimba south kwakansela Mayesa ward 34 yekuti kune mukomana anga ari mukati menzvimbo akambosungwa achibva abuda kudaro akasangana nemadzimai aivati ukabereka mwana iwe anobudisa banga unzai mwana kuno mukaramba ndinouraya mwana kana kukuurai obudisa banga achiti ndipe zvese zvamwinazvo kusanganisira mafoni kusanganisira mari. Mukomana uyu anga ine musikana wake angari waidana naye angari pa St Andrews akazokwanisa kubatwa nemapurisa akaruma mapurisa pamwe chete nekubuda kunhonga shavyo akatiza akaenda mapurisa anga achimutsvaga nezuro muri yeZimbabwe. Mukomana uyu akazobatirwa kuChinhoi panonzi paChaona farm nemapurisa zeterapi banget ndovamubata nguva iyo yakabatwa kansela akabva atoziviswa kunzi ndo zvaitika mukomana uyu ane zita rake ende mukomana uyu paakazivikanwa pape anga akupfeka hembe dzinenge dzechimuslim pakutanga aipfeka hembe dzeblack. Saka kansela vakanga vaisa vakomana mayouth munzvimbo kuti mukaona munhu anofamba usiku akapfeka zvakadai sobatai kwakatombobatwa vanhu vakawanda vachiendeswa kumapurisa polisi ikavheta yozoti hausiriwe but musafamba usiku. Saka iko zvinozvi akakupfeka hembe dzechimuslim vamwe vaitofunga kuti munhu wechechi obva wabatwa. Saka iko zvinozvi akabatwa mhuri yeZimbabwe atori mumaoko emapurisa. Kansela achibva vaisa audio kugroup mukati menzvimbo kuti wese wandaiwana mugroup wese akaenda kunoripota uyai tisangane pakati nokuti vamwe vanga kupindwa kuti hatina motokari hatina mari
dzekutransport vachakupai motokari ichakutakira panzvimbo yakati moenda kumapurisa monovhurisa madhoketi chikonzero ndo zvinoita kuti nyaya iende kumberi nekuti murume uyu akabatwa nemapurisa anodzoka akabatwa nemapurisa anodzoka saka tatikuzivisei asi nyaya yakafanana nayo tikuite nemapurisa sokuti mapurisa zvakare kwaMutare ngaite basa zvakare panyaya yakafanana neiyi nekuti kwaMutare kwanetsa vanhu vari kubata madzimai vari kubata varume vachivaita madzimai ende izvi kutori nemaweapons akawanikwa mugomo mushure memaodhi atumira zvakati vakomana katipinde mugomo vanhu vaivari kunzi vawanikwa mugomo vanhu vakatiza havasi kuonekwa mugomo uku kwaMutare kunzvimbo yechikanga ndonyaya yekunetsa pamwe chete nemakombo ari padhuze mabhinya vari kuwanikwa panzvimbo izvezvizvo patori nemapics akatoonekwa kuti mapanga pavakatiza mugomo pane marekeni mapanga anga ari pakati penzvimbo iyoyo yekuti ari kushandiswa kuvanhu kuti vanhu vachibayiwa pamwe chete nekubata varume nevakadzi vachivarepa Mutare chikanga. Tinotenda nebasa rakanaka rakabatwa kana mapurisa ichizvimba south aiwa kazvinotendwa makataura na commissioner Potemba Nyati ichokwadi muchitaura nawo nezvenyaya iyi vakavimbisa kuti vakomana vari kuenda panzvimbo hatina kuita mazuva munhu abva abatwa tadi kutaura nemutauri wemapurisa wekupiwa Manicaland ndiro basa Inspector Shinyoka ndizvozvo kana vachirivo tichataura navo tinzwe kuti nyaya yepachikanga iyi yakamira sei ende yasvika papi kana mukatadza kuvabata tobata komishina wolayaza wobata timu riri kwaMutare ichokwadi ichocho kuitira kuti vatsvage vanhu ava handitika aiwa tinotenda nebasa riri kubatwa nemapurisa naijewo nzerera paMossfield Farm kwaRusape hanzi takachibata chimuti kuti dzitetenderei Zimbabwe timbopinda muchitoro titengese tichadzoka tichitora kama messages enyu pamwe chete kanenhare tinzwe kuti munoti kudini kubudikidza kane ichi chekubudiriro 3 Harare nechekuzvimba South ramai vakabata pachimuti. Tinotenda zviri kunzi namukoma Clemens Mujiche vari kubhikita Bozho naKanyemba iyo yesuweji inorwadza tiri kukubatai loud and clear kunoku kubhikita baba Isabel zvinorwadza mukoma Kebe pamasvika vashandi vecouncil vanga varipo here pachitiko ichi nguva yanga sipo but pane vakuru vasvika vachizomira nemapurisa kuti vaone kuti vangabatsirana sei pakuitika kwechitiko ichi nai kanzuru itaiwo kabasa rinopera kani honai zviri kuitika KB naBozho daidzai kanzuru kashanu please mondimutsiroka Alec Gweja boss Chingaipe Kelvin Joao tichaona makwerere katiyo Trimo Liba Gotora prominent mandombo regai Samuel Gwaya Constable Gwena pa Epworth Police boss Nigel Kwari na boss Ranga Mashonga Nyika ndinonzi the Radio Inspector Shekman Matono takachibata chimuti kuti G baba Isabel ndofunga tikakwanisa kubata mutauriri wekanzuro Mr. Stanley Gama timbonzwa kuti chii chiri kuitika sei kana vachiita basa vanosiya basa risina kupera vanosiya pavanenge vachishanda pakavhurika baba Isabel makebi zvinorwadza kana basa risina kupera isaika zviratidzo zvokuti apa pakashata musapfuure nepo ya zvakaoma rekezani katibve kuti anangu ari kuti tani chepabudiriro icho chinorwadza ndiani koyo chepabudiriro icho chinorwadza ndinonzi Ivanzi Vanyuwa pamwenje kunyazura chakabatwa chimuti chemuHarare icho KB naBozho kanzuru ngaitore matano vanhu vangapera chokwadi nditiroka happy birthday kuna mama vangu Gogo vaAdelaide nemuzukuru wangu Tadiwa Nashe Mahachi vaive nebirthday zuro vashedzewo kakatatu ndinonzi baba Destiny Sifas Katapi wechele kuguruve hanzi chemuHarare icho chinorwadza KB naBozho kanzuru ngaitore matano vanhu vasati vapera nditiroka happy birthday kuna mama vangu hanzi Gogo vaAdelaide nemuzukuru wavo Tadiwa Nashe Mahachi so Gogo vaAdelaide Tadiwa Nashe Mahachi happy birthday po rikiti vo yamdatia makutu ndiyo kanyumbani ya mpepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM ndawe zato go pan 10:30 lekezani kati pempeso muntu ndi watonga pabodzika na Nambia lekezani tipase kutenda kumafuti ya nkhumba kuna mwanzatu Caroline Tulani Sitole watu werengera kamfeso muntu ndi watonga pabodzika na Nambia kanzuru yoti kupwanya dzimba yozoti makomba ndiwo futi vanhu opera nayo kanzuru ndinonzi Blatindo ndiri ku Belvedere baba Isabel zvinorwadza nematambudziko sofa mukoma KB pabuda vanhu vatatu vatatu urungu wangu uchiitika ipapo
ndatasiya mukuru wekamba yemapurisa epa Budiro tu vachizama kutaura pamwe chete nevamwe kanzuro vachiona kuti tingaita sezvo kwabuda vanhu vatatu hatisi kuziva pasi pakamira sei toshandisa nzira ipi yekuti tibvise mvura yese kunosvika pasi tione kuti hakuna here zvimwe zvezvimwe zviri imomo. Tarisai muri muna Highfield Road anditika mabva paSouthampton paroundabout pamabank apo ichokwadi Highfield Road ndio inonopinda pana Harare Drive paSouthampton police station maona kama uchipinda muna Glen Eagles ichokwadi pane panogadzirwa matai pa left apa ichokwadi pakacherwa so road kasara kamuchochoro ndofunga pakacherwa last week nanhasi apasati pavharwa. Chikonzero chacho hauchizivi kana musati maone zvikwanisiro zvinotangirwei madi kusiya pakadaro mungoisa zviratidzo zvokuti apa pane gomba riripo kana maone zvikwanisiro mochera movhara mopagadzira nai baba Isabel saizvozvi kana kuri kunzi muchazomhanya zvenyu bati vanhu vasvika pakufa kudai so zvichashandei zvakaoma kanzuro ngaisungiswe ndinonzi yellow money manana kwaRusape panonzi paRugoyi tisati tapinda muchitoro nevasawira vedu veH Solutions pamwe cheteka neDMR Earth Moving Training Specialist yes neCoolTech baba Isabel pfapfaidza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura kuti kamatima navo senyika ido Zimbabwe munoziva chimudi chinenge chakabatwa chiri mukati mekufamba andidika asi mukufamba kwacho tinenge chesa zviri kuitika matima navo senyika ino titopinda papi totaura zvipiko tobvoita seiko kusvikira zvese zvaita sei kusvika kwaita ngwee tichifamba nacho. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandakataura yakaitika mukati menzvimbo yeGlendale panonzi pamututa B kana kuti Komboni B yekuti izvo pane munhu akaisa shabhini mukati medzimba aisa mukati shabhini kwedzimba raivhara kumatudze usiku mangwera kusini pachibva pavhurwa ipapo tichipedza kutaura nyaya mukoma KB nemhuri yeZimbabwe zvinhu zvakafanana nemalaisensi emashop bawa chitoro kana kuti sei kana ground rebora chimwe nechimwe chine nzvimbo yachinoiswa zvichienderana nemutemo wenyika kanzuro inoziva izvozvo. Tinotenda mukoma KB pakagamuchirwa basa vakomana vemabhandi ndokubva vapindira ipapo ndokuwanika murume asipo paine mukadzi ndobva vatora mukadzi ndobva vatora nedoro rachona asi mukadzi achibva adzoka but doro rachona harisati yaita sei asati radzoka. Toda kunzwa kuti pamutemo vacharatidzwa here pekuenda nepekuita zvinhu izvo. Mabhizinesi haarambidzwi ndiwo anosumudza nyika ndizvozvo asi ane paanoitirwa zvine mutemo nematsamba ekunzi enda apa bhizinesi roda kuita nderechi nderedoro here igrosari here uda kuvanga bhengi here enda apa pane mabhengi nzvimbo yemabhengi anditi ichokwadi pane nzvimbo yemagrocery shops ichokwadi pane nzvimbo yemabawa yezvikoro ka tevedzera mutemo kwete kuti unoridza radio full blast usiku wese vana vakarara vakazvitakura vanhu varida kuzorora vanhu varida kutaura nevana vavo nemhuri yavo nevadiwa meeting inoitika sei padhuze apo yakavhurwa full blast. Tinotenda nebasa rakanaka rakabatwa paGlendale apo ichokwadi ichocho baba Isabel mabatiro anoitwa chimuti panonzi paVirginia paGlendale pamwe chete nepavonabo musadaro akanyemba ine kusimudzwa nzuru kuiswa parutalitani Isabel akazi kumotoka kubwera kufuna kanyemba ichokwadi mukoma KB ndichibva ipapo rega ndikuzise muri yeZimbabwe kune nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandoda kutaura inonzi Pfungwe kwa Chief Chitsungu Masvaire village muri yeZimbabwe zvakaitika kundezvekuti kuna baba vangu vachirwara mukati menzvimbo iyi vatokura zvova nemhuri yavo kune vana vaviri vakabva mukati menzvimbo yeguta reHarare mukoma nemunin'ina motokari yanga iri yemukoma achibva vaisa madzimai ake pamwe chete naiye munin'ina akaenda ari ega vakaenda vari murodhi but munin'ina ainzi aibva vasvika ipapo vakatombomira kusvika vasvika pamba vachibva vamisa mota paruvanzi vamisa mota paruvanzi Zimbabwe yanga iri yekuti vaakudzika kuti vakudi vaone vabereki vavo munin'ina akati ndevhurira dho achibva anovhurirwa dho avhurirwa dho paakabuda vanhu vese vakutarisa kuti tose tasvika panapa munin'ina kana achibuda nechimbuzi kana mutoilet then wosodzoka toita sei toita zvatavinga akabva atadza kuonekwa ipapo wangati musosande munhu kumaneri munhu akutotsvaga Monday Tuesday Wednesday kusvikira baba vazofa musi wakautovigwa baba musi wechitatu ndo pakazoonekwa murume uyu ari kune imwe village about 10 to 15 kilometers kwanga akatofira but muri musango pachikomo pari pedyo nerimwe village ririko ikoko ndo pakatorwa mapurisa asi zuva razovigwa baba ndoravigwa murume uyu asi chavari kutaura chete ndechekuti vari kungoti isu chetaiziva nechekuti patakabva nemunhu uyu mukati meguta reHarare aimwa doro tichiva tichida sebhandi hapana kunorwara kana kuita sei kuti vachiziva kuti paakasvika pamba paakabuda pamba apa
asina kumhurusa kana vanhu, asina wakataura naye. Chaivi chedzimbire here koko akanofira uku akaurawa nei? Ndo patisingazivi Mukoma KB. Mwana akadisappear, akashayikwa, akazoonekwa akafa, murume uyu anga akura sei? Tiri kumuti mwana nenyaya yekuti baba vakavinga ndi baba vake, but atori murume atori nemhuri yake. Mungazive kuti akura sei? Atori kuma 40 something years. Kumushoko vagara vachienda. Vagara vachienda. Akangodisappear. Vadisappear vasvika Hana kuonekwa. Hana kuonekwa. Kubva pamba pevabereki, pamba pababa ava. Dzimwe dzimba dzinowanikwa munzvimbo yakamira sei? Dzitoripo padhuze dzimwe dzimba. So kusagara kunoti vanhu kumavillages kumamisha uku dzitoripo padhuze, asi kwaakafira rachore village yechi3 kubva pamba pake akatodarika rimwe village kuenda rimwe village. Akadisappear nguwai? Vachangosvika pamba zuva rakacheka nyika ari masikati. Baba Isabel, munhu ari kuma40. Yes. Anongodisappear pamba. Anongodisappear pamba. Zuva rakacheka nyika. Rakacheka nyika. Wotsvagwa, woshayikwa. Wozoonekwa akafa. Wozoonekwa akafa. Saka baba vachivigwa. Kuseni. Mwana achivigwa. Mwana achivigwa. Manheru. Vati vafamba here semhuri vanzwa kuti chii chakaitika? Hatisatadzwe kuti zvinoti pavafamba chibva vari kungoti hatisi kugutsikana nezvakaitika, zvinokamadza, zvinovhundutsa kuti chii chazoitika. Apo baba vacho vangaenda kunoona, haana kutogara vaona, haana kutaura navo, nerufu rwavo haana kutovaona, akatozofawo futi zvakare iye asati ataura kana kuona rufu rwababa vake. Pakaipa, pakaitika foul play. Pane akamubata achingobuda kamumota, vanhu vakabatwa bho nemapurisa vanotaura chokwadi, ndinonzi Sabhuku Tambawoga. Ichokwadi Mukoma KB. Kamuzukuru kenyaya ndiko kuti mhuri yeZimbabwe nezuro kunonzi kuChuru Farm kwakaonekwa kuine munhu anga akazvisungirira ari pamugamtiri. Mugamtiri zonita Mukoma KB wakambokura ndokubva watemwa uchibva wateka kuita sei kubuda mamwe mashizha nemumazasi mubatu pasi watemwa. Saka munhu akasvika pane mabranches ari pazasi aya ndokupinza musoro mumashizha imomo, ndobva anozvisungirira ipapo asina hembe, akapfeka kashoti bhurukwa kadiki aine zvinenge zvimapush zvine masokisi ipapo. Hembe yake yakasikaoneka, but mudenga maitooneka sekunonzi maybe inenge hembe irimo, ndobva asungirira ipapo. But mapurisa eGlenville akabva asvika ipapo achibva atora munhu. Tobva ipapo nhasi uno Mukoma KB mhuri yeZimbabwe kuseni kuno kuizvozvi hatizoziva kuti mapurisa azosvika here. Kune mumwe zvakare anga akasungirira zvakare pedyo nemumwe mugamtiri uri mumatapi, uri munzvimbo yemumbare. Asi nezuro mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Nyatsime mhuri yeZimbabwe vanhu vari pasunuka kutournament yesunuka vari mukati mekutamba ipapo. Pane murume nemukadzi wake vanga varipo vese vanomwabhata amai vanobika panzvimbo ipapo, vanhu vari mukati mekutamba sunuka. Murume pakaiswa mari yekuti murume atambe, but murume akatamba rimwe game, but mukadzi achibva kuti haangatambi one game, sei asina kutamba rimwe game. Ndotaka kutonetsa ipapo, murume ungatambe, amai giant mutumba unobika uripopo. Ndobva wakatanyura hembe dzese, vanhu vakamhanya mhuri yeZimbabwe uchizama kuvapa hembe kuita seiko, amai achikoshedzera kuti azviite, ende zvakanyadza zvikashamisa zvikakushamisa kuti vanhu vakaona idoro here, but amai hamudoro rakawanda. But nyaya yekutaura ndeyekuti vari kutsama kuti wai murume wangu atamba bhemu rimwe chete. Zvakaitika mhuri yeZimbabwe panapa panonzi paNyatsima. Baba vaifanaka kutamba magemu mangani paNyatsima? Aiwa, magemu anenge achitambwa nekuchinjana Mukoma KB. Hazviti kana uchiri tournament unotamba makawanda unotamba wega wamwe wasipo, munenge muchinjana, but amai vachizira kuti baba vatamba kakawanda. Amai ava vagara vachiuya here pasnuka apa panenge pachitamba murume? Amai ava vanombosvika, vanombouya, ende apa wanga uri mukana wekuti tournament yaitirwa padhuze panove ndipo pavanobika chikafu vari. Murume wagara achitambirawo ipapo. Saka vanga vachijwamuka vachiti sei murume atamba one game. Ende zvinoreva kuti kwakuri kudyiwa kako. Kana kwachidyiwa kako unotobuda. Todzoka nyaya yekuChuru Farm neyekumbari kumatapi. Yes. Muri kuti vanhu vazvisungirira vanhu rume vese. Vanhu vese vakazvisungirira vanhu rume. Hapana information yevanhu ava. Dzese idzi chatinacho nechekuti vanhu vakazvisungirira, tiri mukati mekufondera mapurisa vachisvika munzvimbo chinzikano tamira kuti tizonzwawo information yekuti mapurisa zvavanoita vanosecha kuti vaone kuti mukati mehembe dzevanhu ava munei, sezvaitika kubudiriro yekuti pakati pevamwe vanhu vanga vari mukati menzvimbo yesuwa akadonhera vamwe pane atoonekwa zvakare mumwe anga chitori nechitupa chake changa chiri muhomwe. Zvatoonekwa kuti zvane kodzero kuziva kuti munhu ashayika ndiani, zvekuti kana mapurisa kushanda basa vanototaura kuti munhu akafa panzvimbo iyi anonzi nengi, asi zvinoitwa nemapurisa. Uyo mwana akaenda kunoona baba nevemhuri achibva disappear ndokubva azoonekwa akafa. Mati chakaitika kupi? Chakaitika kuPfungwe Chief Chisungu Masvaira village. Pfungwe. Pakaipa. Tingati kuzvisungirira kukomita suicide kwavarume ava chii chinogoneka chakakonzera? Mukoma KB zvakafanana nekuzvisungirira tine nyaya sokubasa kwedu kwatinoita chitsvaga nyaya dzekuita sei, nyaya dzakawanda dzimwe dzakatozoonekwa kuti vamwe vanhu vakapondwa,
vakanosungirirwa vamwe vanenge vachisungira zvechokwadi nokuda kwezvikonzero zvokuti ashaya munhu wekuendera padhuze kuti akwanise kubatsirika kuti shamwari yangu haisi nyaya hombe yakamboitika kwakati ikaitika kwakati kaida kugadziswa sezvezve vamwe variko vanosvika panguva iyoyo. Munozviziva here kuti mwedzi uno waJune, June is men's health month, mental health month. Okay, Yeah, ichokwadi. mwedzi wekupanana ruzivo nevarume wokuti kana pane zvinenge zvichivanetsa Vabatsirwe. ngavawane vanotaurira vobatsirikana. Utori mwedzi wakamira kudai. Yes, nokuti pakaonekwa kuti varume vanosangana nematambudziko akawanda asi havakwanisika kubuda pachena, havakwanisika kutaura, havakwanise kusheya. Alright. Yes, Ende zvinozokonzeresa kuti vasvike parufu. parufo pakukometa suicide. Dai waro tikakwanisa kuwana makansela, Ichokwadi. vanhu vanokwanisa kavachuya vachitaura nemhuri yeZimbabwe nokuti mukufamba kwatiri kuita umu tine zvinhu zvakawanda Zvakawandisa zviri kutinetsa zvinhu mukoma hazvisi kedu. kubatana. Munhu anobva azofunga dzimwe pfungwa baba Isabel. Toita sei? Poita se ngatitsvage makansela vanowanikwa vachiuya vachibatsiridza kamhuri yeZimbabwe pano neapo vachingotaura kashoko rimwe chete kana maviri kuitira kuti kune avo vanenge vachinetsekana vaite sei vawane rubatsiro kubudikidza nemakansela aya. Titenderei Zimbabwe timbopinda muchitoro nevasawira vedu veH Solution. Baba Isabel, pane message iri pano kuno kuBelvedere kutori wesi makomba hobho ari kucherwa izvozvi patori nerakatoshama futi opposite nepa Long Chain. Ndini Mai Mishi ndiri kuBelvedere. Pa Long Chain Harare Bulawayo Road mukasvika pa Long Chain paya both sides muchaona kuti pakacherwa baba Isabel mamwe emadhaga atori muroad chaimo. Eish. Vari kuchera havasi kupedza basa, havasi kupedza basa, vari kusiya zvakadaro. Cherai mugadzire muvhare kana pachiswa tara poiswa chi tara. Zvisakonzeresa izvo zvimota dzichadonhera muka. Baba Isabel, Mota dzinokatana baba. andizivi kuti tingaite sei. Kudisapia uko kurasisa isu tinoona nemaziso enyama, asi vengwambiti yedenga vakutokudzai kuti baba vafa nepilo yavo. Ndataura pachi-intelligence. Eish. Manzwaka? Hanzi kudisapia kurasisa isu tinoonaka nemaziso Asi ipilo yevakuru. ipilo yevakuru. Baba vairwara nei? Kunzi baba vairwara tiri netinhungu vachirwara uye makore Angatifambei. Asi vehukama dai vafambawo vanzwe kuti chii chakakonzera kakuti murume uyu anova mwana adisapie kumusha vanhu vanenge vachingofamba. Eish. Handiti munhu anotoonekwa kuti munhu uyu apfuura nepanapo asi haana kuonekwa. Haana kuonekwa. Zvinorwadza baba pati. Zvinorwadza. Mamuka seko honorable councillor Sidini Maseko. Yes, vakachibata chimuti Vanapo Ward 18 pamwe chete kana Mavuto Mariko chairman, Levson Chakanyuka admin, Simon Karichi treasurer, Tomishi Manyara vice chair. Pa Ward 18 apo Virginia Glendale boys zamudhara. Hanzi takachibata chimuti kuti dzvi tombotora kamumwe Letwin onakani Letwin Pofu Harare CBD tafadzwa murimi koBulawayo Mai Megi Britsini tinacho chimuti Beti Bridge iri kubata baba Isabel. Britsini Mai Megi Britsini kunjani wena Hirari Nyamasvinga baba Tupa Chabwino famu paritani ndimutsirewoka Boss Madish. Boss Madish apa pashamba bhuruwa bosi zvemunyati. Boss Madish. Pamadish mine. Netimu rese ripapo aiwa tinokupai sando dzenyu manje. Titendereka tongopinda muchitoro mbichana. Yes, tinodzoka manje totora kanhare dzenyu. Good morning Steny Mukototsi Harare CBD akachibata chimuti takachibata ndinonzi Shumba paruwanga kushamba kuriseko kushamba. Comrade Boniface Karoro pariseko pakanzurwa patozoti makachibata chimuti pamwe chete kana Comrade Tongai Neta.
Sure. Pana Inspector Mombo. Bari pa Central Stores hapo. Simu repa kopi. Apa kopi hapo. Pa Central Stores hapo. Right. Ayo vanenge vachiti dzikamira pasina kumirwa mushe. Ayo vanoisa simbi. Vone kugadzirisa. Tinoda order. Murodha mumirwe. Yes. Apo Inspector Mombo vachionaka vanogona kumira ne vanokwanisa kumira ne zvinonzi zviguru here kandi zvemakumbo vanogona kumira nezvigumbo chete asi ndiwe karate rimwe gumbo riri mudenga unogona kurohwa nemupamaiko maunodivhundutsira aiwa mombo saka vari musemukategori inonika aipo paunogara pasi mai mugobva kunotoni magonatani hansi akachibata chimuti kunotoni kune anonzi Shelton Mateuro. Yes. Anobva pagoko apa anonzi pamasoro muyera chuma ndigumbi izvo zvandikakachiti dzve hadi noise ari pambari apa dzimwe nguva anobobanya pada kusabhegi pamusoro pebhazi wopodza wakomana pane chandinoda kudziwa pachimuti wobhoridzirwa huta Mateuro. Pane chichemo chiri kubva Seke Road kunyanya kudema uko hurumende iri kugadzira mugwagwa unobva muHarare uchienda kunobata ndo pa 10 maira zviya uri kunobatana nenzira iri kubva kupi kwana Chiremba Simba uko ichokwadi handitika right. So anzi kambani iri kugadzira ndofunga Seke Dema avasi kumwaya mvura havasi kumwaya mvura madhito baba zviri kuitika imomo dhasirash rikusimuka ipapo richipinda mudzimba aiwa rakawandisa ichokwadi kana une yakafa hwindo iwewo motokari yacho kana yakafa hwindo uyezve chichemo chiri kubva pamutare patataura nyaya yekuti mugomo nzvimbo yedanga mvura chichi vari kwamutare vatoshedzera kuti haisi nzvimbo yamuri kutaura chete kwamutare hakuisina kumira mushe nzvimbo dzakawanda zviri kuitika. Baba Isabel ngatite kuti tibati mutauriri wemapurisa yokumaNicaland ichokwadi kana vasiri kubatika tobata vanyati Commissioner Potemba Nyati tivaudze zvichemo zviri kubva kuzimana kuti mapurisa dzimwe nguva vanenge vasingazive. Pane imwe nyaya mukoma KB inoda kubvunzwa inoda kuziva nyaya dzekugara kwevabereki vari kumamisha kumamisha ukunoterwa mutero vari kuti kwakagara kuchiterwa kunzi pamusha kana uchinzi $10 pamusha $10 kana uchinzi $5 $5. So vamwe vanhu vakuti iko zvino zvikuru kunzi munhu wese ari pamba angave mwana kana une vana 5 which means vana 5 vachona vaiti 5 times 5 ari mwana ari ku ECD ari kumusana kana angoberekwa iko zvino zvikwane macomplaints zvakare kuti kune sabhuku ritoshedzera kutoti kana wakatozvitakura mimba yako onekwa ngaitere. Baba Isabel mati chichiri kuitika papa kumusha misha inoterwa handitika pamutemo kai kwagara uchingodzi pamusha panotera mari handitika ikozo zvikwane mutemo kuti kuri kuya mutemo kunzizwa mwana wega munhu wega ari pamba anofanira kutera vamwe vari kuti isizo handisi kuziva kuti zvakabva papi zvichienda papi nokuti kutera tagara tofanira kutera ende mutero ugara uchibviswa pamba kuchinja kwazvakazobva kunzi munhu wese ari pamba ngaatere kana une vana 16 vese ngavatere. So vakuti iko zvinozvo unogona kunzwa sabhuku achiti even mukadzi wako ari pamba ine pamuviri munhu aritouya kana pakutongoonekwa chete pakutoterwa saka varida kuziva kuti zvechokwadi ichokwadi here zvekuti vana mumwe nemumwe zvakare ari kutera vari kuti hatisi kupa mhosva asi hatisi kuziva kuti zvauya papi mazivisirwo acho tinongomuka sabhuku akuti ndo zvakuitika saka vamwe varushedzera kuti takutochema kuti kuwanda kwevana watove mutero saka tinofanira kakubata ofisi ya Honorable Minister Garwe handitika local government and public works kuti mutero vanhu varida kuziva havasi kunzwisisa kubva pazvanga zviri kuenda pazvakuenda pane zvimwe nokuti vamwe vatotereswa mimba. Tichabata Mr. Keith Chimbangu vanova vaya chief PA wa Honorable Minister vari mambo vari chief zvakare kuitira kuti vauye minister tizotaura nawo tibvunze kuti po mimba pamuviri pakutera here munhu akazvitakura pamuviri ari kutereswa here uye zvekutera kwacho kuri kutenderwa sei munhu 1 here pamusha ifamily pamusha yese here kana kuti ndiani vanogona kupindura vanhu vonzwa chikonzero varoda kuziva vanhu kuti zvakamira sei. Tinotenda regai katibate mahofisi anofanira kuzopindura mibvunzo iyoyi. Wamuka seko makanika chwawa makanika kadiki makanika tako makanika madyira makanika fatso makanika Mathias pachanakidza oto Jesus Cheta oto Munashe oto B pachikwana vakachibata chimuti kuti J Cheta anenge achafira pachimuti kuita kuzviunganidza kuita tsika akabuda kunze
akuna vanhu akuna hunhu asi pachimuti anoita hunhu kani kugara kachomo ana bhururu wake tsveta zvakare vakomana vemagetsika mufamily ari panonzi Bernard tsveta zvakare aripo pano pa anogara saka anokashanda ari pa muna Willowville anenge akachibata chimuti kwanzi ndichaita senge ndichatsva nemagetsi kuti dzvi Owen Chidamba kudombo shava vakachibata chimuti kuti dzvi Bhozho hatina zera naye okay Bhozho hatina zera naye chisinuka ichi chijoka inyaya yakaitika mukoma kebe ndiri kukumbira vagari vemunzvimbo yekunyatsime vagari vekunyatsime mutiudze panga paine sinuka nezuro tournament pane mukadzi akabvisa hembe mushure mekuti mukadzi wake Zimbabwe murume wake chatinoita panapa chekuseka indimi pamwe chete nekuseka kana tangoti nyaya ine zita nepanzvimbo pairi kubva yatove nyaya aunza nyaya yekunyatsime ndiya vagari vari munzvimbo varwadziwa nekuti madzimai akanga aripo mungatotiza kutozvivharira kuti vakomana tonyarira papi tonyarira poi nekuti madzimai ese kana muri murume varume munenge makutonyara nekuti nzvimbo inoungana vanhu sepabhawaka inzvimbo inoungana vanyarikani nevasiri vanyarikani even mwana mudiki pane munhu mukuru munotarisana sei nemukuru uchiona munhu akashama achifamba mberi kwenyu ari munhu mukuru ane mhuri pakaipa yemutero iyo is now even bad to worse bikita takatonzwa kuti yatove $2 pamunhu kana une vana 12/2 yava $24 ndinonzi J Mazaza pabrodo Wishdon yesu zvawo yesu izvo kaizvo hey saka mwana wese akubhadhara even anenge akazvitakura mwana chiri mudumbu yes saka anenge ari mudumbu anenge achibhadhara mari atova munhu here ndakachibata kuti dzi ndinonzi baba tapiwa ndiri paStone Ridge kudhemu vaisapero ini ndinoti mukoma kevi panyaya dzatinotaura vamwe tikati bhikita munogona kusanzwisisa ndikati murewa unogona kunzwisisa ukatibata ka tokupa zita rasabhuku kansela nachifi wadhraivha wokuenda panzvimbo yes ega ndikubatei muromo timbonzwa mashoko kubva kakureki Family Ministries naPastor H Muchefa sabhuku Deus sabhuku wekubata mutero wepamuviri wenhumbu uyo ngadyire Christmas mujeri ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao ndiri pachingoma famu chamama vesinuka icho mahwani vana vanodzidzei ndinonzi Nigel Njerera Mossfield Farm kwaRusape KB katweleti kari pakona chinhoi naUnion pacharge office haibhadhariswa kupinda bhati pakuita toilet iri pakona pachinhoi naUnion pacharge office haibhadhariswa kupinda bhati pakuita bakidhadhi unobhadhara bakidhadhi bakidhadhi ndochiko bakidhadhi mundarakodza pamount Pleasant so pakuita bakidhadhi unobhadhara chichocho tivhurei kamwe hatizive tivhurei maziso tinyatsokuona nokunzwisisa naikanyemba naBhozho ko nyaya yebere yakazopera sei kugokwe pakwirira ndinonzi ningi ndiri kukubatai ndiri kuMelford tinotenda regai baba Isabel vaite sei vakupeika update yebere yekugokwe ndinonzi maigandanga paHoodlaw takachibata kachimuti the radio inspector dzatsamwa wena kuteerera mimba kuti ndiwo vakaitakura here chitsotsi icho ndinonzi the radio inspector ndiri kuno muri kupiko okay ndinonzi the radio inspector Shekman Matono muri kupiko vatsamwa chokwadi vashandi vekanzuro ngavasadaro zvinorwadza mai yatiza mai chamwa paVonabo clinic kuGlendale kuri seko mai chamwa Vonabo clinic Glendale tinokutenda panobatwa kachimuti pane message yanga ichibvunza kuti pane nyaya yebere nderekupi zviya harisire kugokwe rakazoitwa sei rikuwanika paguva riya vachiti mane matsimba ebere vakazotaura nyaya yekuti vari kufamba kuti vanzwe kuti chii chakaitika but mubvunzo wanga uripo kuti bere wai vaiti bere ndakatozobata dzimwe nyaya dzinokwana kuti 3 vanoti matsimba ebere akakura kudarika matsimba
imbwa. Okay, right, saka vanga vakufamba So vachadzoka nenyaya tichinzwa kuti pavakafamba vakawanei vakabatei uyezve vapapi. aiwa katinotenda Zimbabwe inenge ichida kakunzwa update kuti yakamira sei. minutes past 12 ndo pafika nthawe pale manje. Morning KB ko mukadzi uya wekufirwa nechikomba chichigeza akazodini ndinonzi maita wana nyasha koblawayo. Ndicho uya nacho mangwana mukoma KB. Inyaya yekumberengwa iyi. Icho kwadi murume uya uyu akazowana hama dzake. Awana hama dzake aitoriwo murume ane musha wake aine madzimai maviri nevana vake. Aitori murume ane misha muviri nemadzimai maviri. Asi hama dzake dzakawanikwa mushure kwekuya musikuru wake ndiye akataura naye vakatora motokari mutora mutombi wakazotorerwa kupi kumochwari. Asi muzukuru ndo vakauya mota iyi yakanga ichizotora motokari. Asi pane zvakawanda zviripo. So mangwana update iriti. Okay. Valentine Christopher Mashanise kuri seko kushamba Innocent Kateva tafuna shamba Boss Angozo kushamba Boss Kashangura shamba Vareta headmaster na mai mukanya zviri kufamba ere. Simba Jackson kule pamadishi pamwechete kana Blood Johnson grade 7 Breni Dua manager Felix Makoto Masa Chadzimura Gift Mudzamisi Chatibweke mukomana wemabhaudi na Misa Bifaudo na No Resi Chinyani vese vakachibata kachemuti vari kushamba ikoko. So chiri kuuya kachemurume uya wekufira kakumudzimai asingazivikanwa kuti hama dzake dzanga dzakamira sei. Takadeisiya kurima pakambuzuma akachibata chimuti. Takachiti chimuti po mudzimu pamasvingo ita bhozho andidedzeka katatu ndimukoma po mudzimu kumasvingo. Po mudzimu rikiti vo nthawe zadiyana. mukoma KB. Yes. Ndine nyaya yandiri kuuya nayo mangwana yekusilovela yemunhu akafa wechikadzi aigara kuHarare but munhu uyu aita zvechivanhuka zviya zvekuti anobatsirawo vanhu achiita zvechivanhu zvekubudirwa zviyazvi. Vamwe vake vaishanda nawo vanoita zvekubudirwawo nekurapa apa vachibva takura munhu kuenda naye ikoko. Vaenda naye ikoko vachibva vati kune zvakaitika kuno mumwe wedu tiri kurwadziwa. Munhu atiwa kumakuva akuda kutovigwa zvikanzi makutoisa mavuka but muguva umu mukofini umu mune zvaiswa umu. Itai kuti munhu ane zvaisa mukofini umu abvise. Vanhu vakati nguva dzapera wati kukaita vamwe ukama vakati atiri kupisa kudaro munhu anga ari mukati umu vanhu makatarisa musingataure iko zvinozve munhu adaiso hamuna chamaona. Zvikanzi alright. Vanhu vachipedza kuviga mangwana makuseni kwana amai vakuti asinge vakupenga ndikuda zvinhu zvangu ndakaisa zvinhu zvangu zvakadaiso but ndakandisiri ndega akutorwara nenjere. Asi zvakawanda ndichakupai mangwana nekuti pane urongo hwokunzi toita sei because amai vakurwara nenjere ende vari kunzi kana musina kubvisa zvinhu zviri imomo havapore vanotorwara nebani kuti ukanganisika zvachose nezviri kuitika izvo. Okay, tichazonzwa zvakawanda asi amai vari kurwara nenjere ukama hwavo nemushaka bvokamira sei. Kumba kwakafiwa nekumba kwavari iwo ndiko baba mukuru nababa munene vanhu vakatororwa pamwe chete. Ya pakaipa. Amai vekufamba nereverse gear wire how far ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zwawu. Aiwa zviya zvakaitika zviya zvakati hama dzakatora munhu mukwasha akuda kuramba mukadzi ichinoika achinzi aiwa mukwasha usarambe mukadzi dai kuri kuti akaita mari pamwe zvazi kufambirawo mangwana asi tazviona chikonzero zvinokonzeresa mangwana. Isusu kana pane zvichaitika kumberi zvinoda kubhadharwa aiwa tichabhadhara yedu chikonzero mwana wedu ndiye akaenda kunobata tichabata hama dzichitinzwa kuti yapapi uyezve murume nemukadzi vachiri vese here uyezve vakazobatsirwa here kupa kupinda umbaumo hafa zvapapi. Mr Regis Vuta paAngwa Secondary School Mavura Village kumbire. Council inofana kukombanseta vanhu avo vakafira mugomba nokuti havanaka kuisa danger warning signs. Mapurisa vanovengwa nevanhu kana vapara mhosva asi vanozodiwa tatadzirwa isu asi kana tatadzira vamwe hatimade. Ndinonzi Regis Vuta paAngwa Secondary School Mavura Village kumbire. Mukoma KB gomba iri harisinoka chiro nekanzuro iko zvinozvo. Okay. Vari kuchera
kuda kugadzira asi pane gomba chandisina kuziva ndechekuti iro gomba racho iroro riri kunzi 6 meters kudzika pasi rakacherwa nani uyezve kana rakacherwa naivo chero vasiri ivo pari panzvimbo yavo igomba rani rinofanira kuchengetedzwa nani right ipapo izvozvo zvautaura ichokwadi tabva ipapo tine nyaya yatataura yekwamutare ndafonera inspector Chinyoka vanova ndiye mutauriri weManicaland okay vapindurwa mukoma KB zvikanzi nyaya tiri kuziva mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakomana vakutoita basa takutoita basa kuti mhondi idzi dziwanike asi neniwo ndakasimudza nyaya ndobva ndaisa kuna komishina Manyati mukabata Manyati muchanzwa chipupura vachiti nyaya yasvika kunoko saka basa rakuitwa namapurisa tinotenda so nyaya iri kuzikanwa mutauro wemapurisa Manicaland vari kuti vakomana vakupindamo ende vachibva vaudza mutauriri wemapurisa enyika yese Vanyati vari kutozviziva nezvazvo ende vatoti mukatovabata Vanyati muchanzwa chitaura nezvazvo ngavasanonoke toda kuti mhondi dziite sei dzibatwe inyika yakasununguka chokwadi ichocho Kanyamba naBhozho pane vanhu vari kushota shamu ine munyu timu rekanzuro namai vekubvisa zvipfeko vanoda kumbochachangiwa ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale ndomutsaka vagari vekwaMajor Brown naGweja naFani Mafuta amai vakabvisa hembe hazvisi zvemushonga herezvo hatizozivi pane kurwara pane kudhakwa pane mushonga zvese zvinouya izvozvo rekatimbozvifambira mukoma KB okay murume ari kutamba sinuka handiti ikompetisheni ndiye mutambi iwewe mudzimai wakusvika wakuti hamuna kupa murume wangu imwe chance pakuita sei handiti mutemo handiti bhora rine mitemo kukapinda vamwe kuchibuda vamwe kudyiwa nekuhwina muchichinjana kwamutemo uri kutaura iwowo semukadzi pagemu remuri even kana zvadaro kukuzobvisa hembe amaisa bhegu yapana pari chingobuda pana kuti wadzorere pashift iyo shift yani mumwe sei yazopera natop ameno baba Isabel amai vekumba here mudzimai uyu nevana vaviri vanobika sadza padhuzi panga pane competition amen Kanyamba bvunza Bhozho ngora kuti update yemurume wekurafingora wekuchinjiwa kuita mukadzi yakazofamba sei ndinonzi Clayton Zulu kumadziwe kurafingora takapedzera aine hama dzake kuchinzi iye takazonzwa kuti iye pachake airatidza kuti iye ane zvimwe zvinhu zvaibata iye saka vekukama akati vambofamba mushure mekuti ngaapupure uye nekutaura kuti ndekupi kwaakaenda kusvika zvinhu zvake zvakuita sezvizvi ndakachibata chimuti ndinonza Brenda Sinanje kuAvondale yes chinotobatwako Avondale bibibi Brenda Sinanje kanzu yekuGlenville ngairege kudaro ngavakoshese upenyu hwevanhu ndinonzi mai Mugovha kuNorton aish uko kubudiriro yes Glenville budiriro mutauni macho kwese mabasa ngangobatwa sezva yes tinotenda Zimbabwe maita basa nokuti panzeve kwenyu nekuteerera nokusarudzwa kwamunoita National FM aiwa kanga zvirambe zvakadaro tinodzoka zvakare mangwana pane yatangonzi tiverenge tisati tabuda munomu iyi baba Isabel rega titsvage tione kuti ndiani atomera chida kuti get well soon kuna Douglas Chakonda muDaraso Roseberry tonzwa kuti hasi kunzwa zvakanaka aiwa anopora nenyasha yes munopora Daraso Roseberry nenyasha get well soon munopora yes muDaraso Roseberry kurumidza kupora Kanyamba naBhozho Kanyamba naBhozho itaiwo muchihwandisa mari vese vamunotsudzura kuti varambe vachikupaika mabasa ndinonzi Martin Ranjisi kumazowe andina kunzwisisa Kanyamba naBhozho itaiwo kamuchihwandisa mari vese vamunotsudzura kuti varambe vachikupaika mabasa ndinonzi Martin Ranjisi kumazowe vese vatinotsudzura varamba vachitipa mabasa isu panapa basa redu nderekutaura mazita evanhu vanenge vakabata chimuti ichokwadi handiitika saizvozvo sokutumira kwawaita ipapo ndokusaka yaverenga ndosaka taverenga dzimwe dzacho hatitokuzivi saizvozvo yaverengwa but hatite sei hatikuzivi Bhozho wakutambira uko kuMashi West
akutipindira mumunda medu manje. Ndadarika nembo. Havana kunyora zita rawo. Zvakabuda pamitambo yakatambwa pa weekend Castle Premier Soccer League match day number 16 musi weFriday 5 June. FC Hunters 3 Bulawayo Chiefs 1 ku Hart Stadium. Kuzoti musi wemugovera Gama neChicken Inn kuwadzanai 0-0. Ngezi Platinum Stars yakarowa Kamosi FC ku Baobab 1-0. Teo 1 ikarowa Iposo Highlanders 1-0 ku Ascot. Herlenchos College yakarowa kane Scotland 2-0. Nezuro Caps United 3 ZPC Kariba 2 ku Rufaro. Triangle 0 FC Platinum 1. Manika Diamonds ne Dynamos 2-2 ku Sakuva. Hard Rock 3 Simba Bora 0 ku Chawanda. Ndio kama perero akaita kamtambo yakatambuka pakupera kweshondo. Zimbabwe regandise maoko nokureva ruremekedzo kwamuri abateereri vendepfenyuro National FM munenge makachibata chimotimburi mukati mekufamba nekutsudzura kuisacho chikonzero ndimi munochisimudza ndimi makaita kuti chigove pachiri ndimi munochiremera ndimi makachisimbisa muri yeZimbabwe ndapindira ndiripo pazuva ranhasi zvandakakubatirai haiwa muri yeZimbabwe ndakapakata zvamakatituma kuti nditsvake zvamunoda kuti mugoziva nhepfenyuro iri kuzviunza mukova KB rega tivazise tiri kutukana here mukova tiri kutukana here saka titeseko sudzurai ichokwadi muri yeZimbabwe Mash Central Guruwe right ndinacho mombe yakazara mhuru ine musoro mumwe chete miromo miviri rurimi ruviri panotsenga panomedza paviri asi musoro wemombe uyu mumwe chete ine maziso matatu mamwe maviri amunoona samazuva wose rimwe racho nerichi3 riri pamhanza iri paguruve yes. Handina kutendera nekutsvaga ndatsvaga kusvika ndadzika kusvika kuvaridze mombe yacho kuti hapana zvamunofungira kuti bamba penyu kuti zvoba zvisingapaitike mombe yakadai pane zvavataura right ndobva ipapo muri yeZimbabwe ndopindira mukati meguta rechitungwiza murume akati akarara ndokurota kuti pilo yakatsagura tinoziva kuti pakurara pilo musoro uda kusimukira mbijana ndo zvazviri achibva rota kuti mupilo make mune mugoti achimuka mangwana kuseni ndokuvhura pilo ndokusangana nawo zvichokwadi mugoti urimo right kuwana mugoti mupilo yaunoisa musoro murume uyu anogara nani nemukadzi wake ane mudzimai wake nemwana wani hey asi akaona mune mugoti asi pane zvakazoitika ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe kusanganisira nhasi kuseni ndadarika nekune nzvimbo imwe ine makuva yaonekwa mumwe murume achichema akapfeka hembe achiti ndiri kukumbira kunokumbira ruregerero kumufi Daniel Shiuripini fo wakachiwemba kimityasha man selector chichaiti hama yemufi hasi kugona kugara pasi hasi kugona kana kurara hasi kugona kana kumira hembe dzaakapfeka dziri kumuvava hari kushemedzera kuti ndiperekedze kumakuva kuhama yangu yakafa ine mazuva matatu taviga asi yagari muHarare anogara kuchiredzi hama yakavigwa mukati meguta reHarare ndokuita ukazvi mazuva vachizama kunyaradza vanhu seukama asi nhasi day 3 vaenda naye kumakuva chikonzera ari kuti hembe dzandakapfeka dziri kundivava ndoda kunokumbira ruregerero asi zvida kuvhundutsai muri yeZimbabwe ndezvekuti hembe dzakapfekwa nemurume uyu ndidzo hembe dzakavigwa mufi akapfeka saka akadzitora sei akadziwana kopi hadzina tsvina dzakachena beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah yemeniwo varoya vanapiro mumba iwe zvakadaro Hard Rock iri pamusoro pelog 15 games 31 points. Number 2 Scotland FC 16 games 31 points. 3 Caps United 16 games 31 points. 4 Ngezi Platinum Stars 16 games 29 points. 5 Herentals College 16 games 28 points. Kuzati Dynamos iri pa number 16 pa number 6 15 games 25 points. Number 7 pane FC Platinum 16 games 23 points. Highlanders iri pa number 8 22 points 16 games. Moss number 9 22 points 16 games. Then Simba Bora number 10 21 points 16 games. Match day number 17 Tuesday
9 June mangwana Bulawayo Chiefs versus T1 ku Barberfield Stadium. Wednesday 10 June ZPC Kariba versus Herenchos College ku Nyamunga. Moz ichatambwa ne Manika Diamonds ku Ngoni Stadium. FC Platinum versus Hard Rock ku Mandava. Chicken Inn versus Caps United ku Barberfield Stadium. Simba Bora versus Ngezi Platinum Stars ku Wadzanai ku Shamba. Dynamos versus FC Hunters ku Rufaro. Muswechina Scotland FC versus Triangle United ku Rufaro. Then Highlanders versus Agama ku Barberfield Stadium. Ndo kama miru akaita kama fixtures ye match day number 17 Kasolaga Premier Soccer League. Tinotenda 12 minutes to 11 ziri kuita kudia na chipinga cho dadama tsudzura ipapa isabe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndigataka kupinda nechitenge chiziviso kana chevanhu vari kuchema vari mukati menzvimbo yemushumbi pusi. Vari kuti vane 2 weeks dzikakwana. Avazi kukwanisa kurara mudzimba zvino zvakanaka. Zvavakarima. Kune ndau dziri kutenderera chitenderera nzvimbo iyi. Vari kutyika kuparadzwa. Vari kutyika kuparadzirwa zvipfuwo mbeu dzavo. Kunyange vakatenderera nematoshi hazvisi kushanda. Vati hapana here vakakwanisa kutibatsira menzvimbo iyi mushumpuzi. Vakwanisa here kusvika kumahofisi eZimpax vakanoripota kuti ndo dambudziko ravari kusangana naro. No, vari kutokumbira nekuchema mukoma kebhodo we. Hapana imwe nzira yamungatishandisire ende dziri kunyanya kutenderera kunzvimbo inonzi Kanongo. Kanongo kuitira kuti vauye kuzovabatsira. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ganivena ngwapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza dziri kuitika matimela senyika ino. Paka. Harare. Chemu Harare chiri kuti kudini? Papa. Handiriya semudzambada ndirove pakatsikatsika. Handiriya maika wandirove. Iwewe handiriya iwe. Wandirove. Dakumbira handiriya maika wandirove. Kokolangu handiriya iwe. Amai bangu handiriya iwe. Pakatsikatsika. Wakachweba sibiniti horomaiti tainyoroshi rikiti vo Chemu Harare chiri kuti kudini? Baba Pati pane murume anobva munyika yechiredzi asi achigara muguta reHarare. Kuchiredzi ndokumusha ndokwaakavaka. Murume uyu mukoma KB pakaitika matare anokwana kuita kaviri makore matatu adarika. Asi matare aya aive vanhu vainetsana vari vehukama, mwana wako baba mukuru, mwana wako baba munini, asi vari mukoma nemuningina mutupo umwe chete, seneme imwe chete, vana baba vavachisara pamwe chete vachinetsana nenyaya yekuti tikutukane mukoma ndiye aipo mukuru niko baba munini hukama. Okay. Vaipo zvakazoitika mukoma ke nyaya ikaendese kumaterekano katika 3 asi hapana chokwadi chakabuda. Nerimwe ramazuva mukomana uyu anova ndiye aishandira pakati meguta Harare achienda kumusha akanosangana nechitupa chababa ava chiri mumamake bedroom. Muningina ndiye akanoona chitupa chamukoma chirimo chiri mumba make bedroom. Murume akabvunza panova ndo pakatangira nyaya. Okay. Kuchitupa chemukoma wangu chinopinda sei munomu? Pane zvamakamboita here zvinoda zvitupa? Right? Zvakashayikwa. Unokwanisa here kuti unomboita kana nguva 5 minutes kana 10 minutes zvacho wakangogara nababa mukuru muri 2 muchitaura nyaya kuti tingati ndopa vachisiya kana uyu kuti chadona. Zvikanzi kwete. Vakambouya here chero mukitchen mukavapawo chikafu. Pavakasumuka vakuenda avarambidzi kupinda baba vangu iye hama yangu. Avarambidzi kusvika pano iye hama yangu. Asi chitupa ndachiwana mubedroom. Right? Nemhaka yei makasangana papi pana chakasara mukitchen kana makachinhonga munogona kuchirongedza muno. Ndimi here makaita lichipinda mubedroom. Zvikanzi kwete andozivi. Mudzimai achibvaramba akati kwete tana kuramba. Chakapinda sei chitupa mubedroom? Chakapinda sei chitupa mubedroom? Mubroadcasting mumasaisai ndonya inetsa murume ndobva nyarara. Kechituka chona vakaratidza kuti
murume anoziva foni akaratidza kuti pakabata foni yemukazi, foni yacho ratidza kuti ine kumwe kufona kwainomboita ichitaura nababa mukuru. Okay. Asi ane kwaanodeleta, but vanoziva mafoni vanokuudza kuti zvinogona kusara kwakati nekwakati iyi foni yambofonewa iyi ndokuzviona, but umboka kwana wanga uchinetsa. Okay. Kechi 3, murume akasvika pamba usiku, muning'ina kumapasi 12 dzeusiku, achipinda pagedhi pake ndo pakasangana nemukoma wake. Mukoma aibva kupi? Aibva muyadi. Okay. Mimuning'ina mukomana ndobva akwasisa mukoma wake, mukoma achibva varamba kudavira ndobva rwatachi vachibva vamhanya zvikanzi kumhanya mamhanya zvenyu, but mukoma ndakuonai komunorambireko muri sone ndichisangana murodi. Yes. Muri kurambire kudavira ndobva anopinda mukati, anopinda mumba mukoma KB. Mangwana makuseni murume hana chakabvunza, akazobvunza kwakuedza vatomuka pai zvikanzi hakuna zvakadaro. Right, murume amuka kuseni zvinoita ambotenderawo payadhi achiona ndo kunosangana nebepa rezvidziviriro, kwete zvepokati zvakashanda, chipepa chekunze chete, kapisi kanongodamburwa kona ikako ndoko chihombe chacho haana kuchiona, zvemukati haana kuziona, akaona kapisi kanzeve. Okay. Ndobva mai mwana akakangavikaya azvipindurike baba no, nyaya yadaro mukoma KB. Murume uyu ndobva ati kumukadzi wake, ndiri kukumbira kuti ndishevedzi vatete vako vaivana. Vatete chibva shevedzi vachibva vauya, vatete vauya zvikanzi inini hangu chandoda kukuudzai nyaya yangu iri panapa, asi saidhi rangu ndaane nyaya. Mukadzi wangu ndinomuda ende mhuri yangu ndinoida. Ndiri kukumbira mutakure muning'ina wenyu kana kuti mwana uyu hanzvadzi yenyu muende nayo munomuudza makanangana muchimudzidzisa mashoko anoindira nenda kuudza zvandakuudzai mazvinzwa. Handidi kuti andipindure kuti anza ndinayo. Okay. Handidi hasha. Chendaisa tete munogara naye pasi muchimuudza muchidhifenda nekumudzivisa mashoko andiri kutaura, odzoka kana mapedza obva auya. Right. Mukadzi ndoda kuramba kuenda kati inini pana pandibvi, akabva aramba kuenda ndobva aramba zvachose. Murume anova ndiye mukoma uye mukoma KB akazoshanya kuuya kunoku kuharare. Kubva kupi? Kubva kuchiredzi. Abva kuchiredzi ndobva asvika pamba. Musi wakasvika pamba achiti mukoma muning'ina ndauya kuti nditaure newe, atiri kuparadzanisa nemadzimai. Vange madzimai akatinakira sei kana nyaya dzinotaurwa nevanhu, isusu tisu mukoma nemuning'ina chavo panhamo nematambudziko matare ose tisi tinoita. Sanda yangu uzokudza kuti zvikanzi muda titaure nyaya here mukoma, zvikanzi kwete ndikokuudza mukadzi wako aita kuti adzoke pamba, nokuti ndiri kunzwa kuti asinyazogara zvakanaka. Uchiminzi mukadzi yachitaura kuti nemurume wekuti bamukuru ndiri kudzingwa, bamukuru ndira sei, zvikanzi alright. So mukadzi anga asisagari pamba ane kwaakugara achinzi panapa ndakakutuma kuti uende kunorangwa kwete kukudzinga. Asi mukadzi uyu akatofundira zvakare baba mukuru ava ndokuvaudza. Baba mukuru vakatozouya pamba vachiti kumuning'ina wavo, haiwa kana mukadzi wako ari musango ita kuti adzoke pano, chikonzero tisapesaniswa nezvinhu zvinodarika. Right. Zuva radzokera murume iye mukoma KB, muning'ina kwakutanga kuzvimba makumbo akubanda, aibanda mukati, angasika kwenyeke nokuti aibanda mukati. Rusika kumba ari kufona achiti mukoma muning'ina ndanzwa kuti wakubatikana wakurwara. Zvanga asatauza kana umwe ukama vese, mukadzi yatofona kudhara kuti munhu uye akurwara Kudza bamukuru. Ende mukadzi akabva adzoka pamba ndiyenga kutopepa murume uyu akafa akachena muviri wese mukoma KB kuti asingunonzi munhu asina ropa. Asi pamamunisi vakataura ndechekuti veukama vese vauya panapa ndiri kukumbira kuti kana ndakuvigwa handidi kuvigwa kupi kumusha, ndoda kuvigwa kono. Ndokutsvaga mubatsiri akaenda kunobatsira ipapo, amubatsira zvikanzi ndiri kukumbira kuti imimi mhiko dzangu nezvandiri kuita vanoda kukuvigai vese vanouya kunogwarara, ndo pane zvakanaka. Akaita zvinhu zvakasara ikoko zvinobva zvaita zvakanaka nokuti watiri kutsvaga kwatiri kutsvaga aripo, kusara ega kana kuuya kunoku. Murume uyu achifa mukoma KB, pamba parufu pakanga pana n'anga godobori anga akatopfeka hembe dzake dzogodobori. Zvikanetsa vanhu vakawanda kuti ko n'anga inouya parufu yakapfeka hembe dzekushopera. Sabhuku akaunganidza vanhu vakati veukama
imi ndimnoziya zvamunoita parudzi rwenyu, but kana pane mwe munhu akapfeka sezvizvi vamwe vanhu vaya kuzokuchema imimi vanogona kusvika kana kuvhunduka nokuti zvinhu zvinoitirwa matare, zvinhu zvinoitirwa mudzimba, vanhu vachipinda mukati 1 by 1 vachiitirwa zvinhu zvavo. Asi kana vanhu paita munhu akadai so, ndiri kuona vakawanda kuti tori paripoti pano, vakawanda uri kukwenyana kuti toita sei kana pane munhu akadai so, nokuti angasingatauri nevanhu achiratidza dzimwe dzingobuta simba rakawanda, wombogara pasi achitenderera ari parufu. Sabhuku ndobvanzi sabhuku tiri kukumbira mafiro aita hama yedu pano ndedzimwe nyika nzira dzatiri kushandisa. Sabhuku imimi zvinhu hamuna problem, dambudziko ratinaro pana patakatorinzwa ndiri muukama hwedu. So zvatiri kuita izvi tiri kutsvaga wedu akonzeresa kuti tisvike apa, uyezve tine dzimwe nyaya dzatinadzo sabhuku dziri mumhuri medu dzamusingazivi dzatichatozvoita matare pano tapedza kuviga mufi. Titenderei sabhuku, taombera sabhuku titenderei, tikasaita izvozvo tinogona kukuta zvatiri kuda. Right. Sabhuku ndikuudza vanhu vakati aiwa vanhu vari pano mataura zvakawanda, sunungukai zvenyu, zviri kuitika pana pazvinei nemi, ritori basa ravo rinoendera nawo, ende munhu wamuri kuti godobori kana kuti ng'anga atori munhu akafanana nemi, chakasiyana pamuri hembe dzakapfeka chete. Free ngatichemeni kuviga munhu. Right. Vatanga kuita sei? Right, vaviga munhu paipai, vaenda kunoviga munhu paipai, uya munhu ainzi ng'anga uyayo ndokubva chinova chinhu chimwe chakada kuzobvunza vamodi chii, ndokubva vapedza kuti vaisa ivhu rese kumacheto chete kwaguva kumusoro kwekwe, zvikanzi ndiri kukumbira kuti mapedza kufutsira sezvizvi ndifukunurirewo guva iri kune musoro, mongobvisa ivhu kona ikoko chete muchidzika pasi senge mukuchera rimwe gomba. Ndobva wachera, zvikanzi ndokumbira kuti ndimire ndiri mukati, veukama muri kutenda here? Sabhuku obva kuti muri kusvida, zvikanzi tisu tati munhu aite zvanogona, ndobva wapinda mukati godobori, ndobva amira mukati. Zvikanzi ndifutsirei, ndokufutsira makumbo kusvika ivhu riya rapera riya makumbo achibva asvika mumabvi aripo, ndokutanga kuita zvaiita ipapo. Zvinhu zvanga zvisingaitwe mukoma KB veukama chete, vanhu vese vauya kuzoviga munhu vakaungana vachiona. Zvikanzi right, chinofukunurai pakunofukunurwa, zvikanzi chiregai kundifukunura imimi, ndiri kukumbira kuti ndifukunurwe nevandoshanda nawo kubasa kwangu. Ndokubva vauya vachibva vafukunura, zvikanzi sezvo muri varidzi veguva, fukurai chifutsirai zvakare mega, muone kuti pambocherwa ivhu riya pane chasiwa here, muchifutsira mega ndipavhurika here, ndokuenda kumakumbo ndokuchera, ndokukumbira kuenda pamusoro peguva, ndokubva mira ndobva adzika pasi. Zvikanzi inini zvangu nderese ndapedza, but handisi kuzoenda musati mapedza kuviga munhu. Ndobva vaenda vaviga munhu. Right. Zvino ndiri kutaura nhasi zuva rechi3, vamwe vakaparara, vamwe veukama uri padhuze vana kuparara, to make sure kuti kana mudzimai wemurume uyu ari free zvakaita sei, nekuti murume uyu anga ane imba kuno kuHarare ine musha kumusha, asi akati ndiri kukumbira kuti kunoku ndokwanisada kuvigirwa, handisida kuenda kumusha, asi veukama kwanga vati kumushaka ndiko kakosha, but iye akati ndinogona kudyiwa ndikapera pasina 3 days kumusha, ndokune vavengi vangu, ndivigei kuno kundobva vamuviga. Nhasi kuseni mukoma KB, mukoma uya ukuda kutongwa katatu uyayo kwakumuka akapfeka hembe dzemunhu akafa, isutu akafa akapfekedzwa sutu, kubva akapfeka kumuka akapfeka sutu yese kubva kutai murume utanga kuti ndikoyo iye pachake anga asingauri ndo zvakapfeka. Vanhu ndo vazoona kati kwa munhu ari kungoshinyira ari kuti ndiri kuvaviwa wabereki, muna sei kobvisaika hembe hadzisi kubva, ende ari kungokwenya mukatasa maoko pamusoro pemaoko pasingapfeke hembe apa pamusoro pemaoko apa kuita matusi kuti asinge munhu akatsva. Ndo pakutanga kuti bedwe vanhu kuti vachitaura manje kuti iwe kwa hembe dzakapfeka idzi ndo dzakavigwa kai, mukadzi ndiye akatara akati muri kuona imimi banguru hembe dzakapfeka idzi, hembe dzakapfeka ndo dzakapfekwa nababa nhengedzi pavakavigwa idzi dzaita sei, vanhu kumhanya kumakuva tese kumakuva kuri right, ndokudzoka kusvikira iye akuchema achiti iye ndiri kukumbirawo kuti mundi akachitora nezita ndiendesei kuna John, ndoda kunomukumbira riregero, haafaniri kuti ndisvike pakutambira kwakadai so. Nhasi vanhu vaenda kumakuva mukoma KB, vasati vapinda kumakuva vakuda kunopinda pagedhi remakuva kwakudonha pasi, ndiye munhu z achifema kuti asenge munhu afema. Panova ndo pandazoenda mukati menzvimbo kunoona munhu aripopo achipepuka ipapo mukoma KB, kupepuka speed akapinda mumakuva kuenda ega pane guva racho rakavigwa munhu, achishanyarika ipapo kune kumakuva kwaenda vanhu
kusvikira vamwe vanosenzera imomo vakauya vakaona zvanga ichiitika nevakomana vanochera vaona zvichiitika vashamisika mukoma KB. Handiri kuchinomubata kuti iwe zvauri kutaura hazviitike. Munhu urida kukumbira ruregerero munhu akafa akavigwa kudari haadaviri. Unoita sei? Aita zvekumanikidzwa kubudiswa imomo. So tasiya panguva ino mukoma mhuri yeZimbabwe vakushedzera kuti iwo vakuda kuenda kuno mumwe mubatsiri kuti vanzwe kuti zvaari kutaura ndizvo here, ko akurwara nenjere. Ndo pandabvunzawo ndichidini, kana muchitari kurwara nenjere hembe dzaakapfeka idzi hadzisi chokwadi here kuti ndidzo dzamakaviga dzine mufi? Yes, zvikanzi ndidzo. So chisiri kuziva ndechekuti hembe dzaakapfeka dziwana kupi, dzakabva sei? Nyaya yandiri kutaura haizi yekure, ndeye muno muHarare. Munhu wandiri kutaura muHopley. Chitupa chiya chabamukuru chakawanikwa mubedroom yomuning'ina. Mudzimai akabvunzwa kuti kuchitupa chapinda sei muno chakazodzoserwa bamukuru. Chitupa chakadzoserwa bamukuru, but vanhu vakanga kubvunza kuti chitupa ichi yatobudzirwa nevazukuru. Chitupa babamukuru chakambotaurwa chiya chiripi? Babamukuru varikubudisa chitupa chavo. Mufi pachake haana kusiya ataura kuti akadzorera munhu ndiye anga nechitupa. Chinove chiratidzo chekuti chitupa ichi chakatosenzererwa zvakare nemukadzi achipa. Pakashaya muning'ina achizvimba makumbo. Muri kuti pamba pemuning'ina pakauya mubatsiri akataura nemuning'ina akabatsira muning'ina. Yes. Even pakanovigwa mubatsiri pane zvakaita. Bamukuru vaive parufu. Yes. Vakanga varipo. Pavanhu pavakaparara bamukuru havana kudzokera kumusha. Pakatosara vanhu vanosvika kuma 5 vakasara. Vamwe vesiya madzimai. Pavarume vakanga varipo 2 vese 1 bamukuru ava vakabva kumusha ndo wechi2 kozoitawo muno muHarare ane kumba kwake, asi bamukuru vakasara. Chinove chekuti vanhu vaitotaura zvakare kuti murume ari kutosara uyu arida kutoendera mberi neunhu hwangachiita womukadzi wemunhu. And murume muning'ina pakashedza tete achiti tete chimboendai nomudzimai wangu. Yes. Munomurayira. Mudzimai akaramba. Bamukuru ndo vakatoenda kumuning'ina kuti usazvishushe, musaparandzwa nemadzimai. Ende bamukuru vanga vari kumusha vakaziviswa nani kuti ndozvavipi? Saka bamukuru pavamuka nhasi vakapfeka hembe dzemufi dzakavigwa nadzo mufi, vakati ngatiende kumakuva ndinokumbira karuregerero kumuning'ina wangu. Vakwanise kukumbira ruregerero, vanokumbira kuna mukoma KB. Ende adonha achisvika pamagedhi mumakuva akasvika zvekumhanyayika kunodonhera pamakuva ega. Vachisvika ipapo akuda singa ari kushanyarika kuti sei achitsika maruva evanhu kusvikira azotorwa paiginya kubuda naye. Asi mukadzi mukoma KB haana chari kwanisa kutaura. Munoziva unonzi munhu akapererwa kuti titi ari kurwadziwa nababa here kana kuti ari kufunga kuti kwaari iye kune zvino kunoitika atizivi. Muning'ina anga ane mhuri yakura sei asati afa? Anga ane vana vaviri. Ende umwe wacho atosiya ari diki zvokuti kana ndisingakanga ndakamutarisa anogona kunge ari mwana aitobva mungurumuro achiri mwana mudiki asingatosari ega. Zvakaoma. Zimbabwe inzwai munzwe icho chemuHopley chiri kubatanidza nekumusha kuchiredzi. Saka izvozvi mubatsiri uya akabatsira muning'ina pairwara neparufu ashedzwa here? Asati ashedzwa, asi akataura akati aiwa ndiri kukumbira kuti titsvage munhu wedu anga vari kumusha panga vari pari pano, asi tida kutsvaga munhu wedu. So tamirira kuti tinzwe kuti pavaita izvo ivo vabuda chida kunobatsira munhu havana kuenda kumubatsira aibatsira mufi. Ziri kuita kudiyana, ziri kuita kunyangutana 14 past 11. Petros Maraga Vonabo pariseiko nhasi, Godfrey Vinyu paVonabo ipapo na Maxo Magombo paVirginia. Zviri kudekedza here? Aiwa katoza kuti makachibata chimuti paGlendale apo Comrade Shamba Glendale makanika pamwechete kana Comrade Moses na Comrade Dimani na Black Label na Cloud Ari Chagwatika Mudhara Mandevu pamabhana security ya chairman Comrade Tseras Abraham na Timothy Lanyumasa na Kitikiti pamwechete kana Nyoni Tapiwa teacher pa Teonat Glendale mai Kausiyo Magwaza mai Linda pamusika pamwechete kana Ashmo kuimba Magwaza vese vakachibata chimuti kuti dzvi. Papa Isabel regati mbonzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kokubudikidza kane idzi dzamatsudzura. 0713 938 938 paita munango pantedwe. Allo National FM. Koma KB na mkoma Bosch. Zviri sei sei?
mushe mutara nakabasimba ntsonkwani baba Simba tibatsira itinzwe mukoma KB na bosho wadzane chepabudiro chemaswega kadonera vanhu vatatu tachikumbira kuti kanzuru kana ichinzwa ngaimboitawo basa rave nemazvo akumana because kana vachinoti havana kupedza basa pane gomba vanofanira kuita zvimarisika zvezve zvinooneka zve yes kuti vanhu vazive kuti hapana road machena vasiya pakadaro zvinokonzesa manje rufu arikona kwafa vanhu vatatu manje zvinorwadza ati nguva KB kana kanzuro yakateerera ngavaitiwo mwoyo murefu wakumana ngavaitiwo mwoyo unoda kwatongoda mari chete atidi kurasikirwa neupenyu mukurarama kwatinoita nekuti vakasiya vakadaro hama dzavo dzichazovirawo kuti makomba imomo ndizi ndizvozvo saka tachikumbira kuti kana vakateerera kana vakanditeererawo izvezvi pamhepo ezvinoizvo ngavangoitawo basa vaite serious nebasa ravo tengoda mari chete oda kungomira pamusara kana mwedzi wapera ndizvo ichokwadi vanofanira kuita basa ravo ropera kwete kuti wakachirachira wosiya ngavaite basa rinopera zvinokonzera manje ndufu dzakadai so manje zvinorwadza zvakaitika izvo aiwa chatinovimbisa ndechekuti tichatsvaga kamutauriri wekansa yeHarare kuti vauye panapa katozovabvunza topaka mukana kwamuri wadiwa vateereri muchibvunza zvakare kamibvunzo pamhepo live handizvozvo mune matogona mukoma KB kuti timbowabatawo live kuti taura nawo sizo munhu hadzedu dzatifitisangana nadzo mukati aiwa katinotenda chimbongomudza vairi vatatu tsudzurai vaviri vatatu ndongoda kungomudza anonzi tapi kunokuwadzana noti adzimai wangu mai wini Mpwanya varipo bogompofu notina mfana Robocop na Dr. Nefias Chimbowa namai Nosa Alex Gweja nongoti haiwa nevateereri vese vakabata chimuti ndokudai mese tinotenda muswere zvakanaka ndatenda mukoma KB okay vachada kusvisa nyaya pachimuti vachada kubata National FM tinobatika sei rega ndikoti kwamukaseko kalorosera siko Alfred Mafredo made kufamba ari pagwero Clement achiringana mwana gogwe pagero zvakare Clever takawira mofela pa Epworth chenge masara madambosi pachenda mbuya itite muzimba gomete kwabulawa Sisile Banda pamukana butso Peter Zulu padombo shawa bosi chidege South Park bosi zvebunyati pasisa business center wamukaseko mukoma wangu Innocent muchenje kwa mukadime kutare Harare Innocent muchenjekwa baba 2 na mai 2 lokati yaburoyiwa makarisa makarisa wamukaseko chimuti makabata handikangane Gabriel Chuma akabata chimuti Shotoni Mateuru ndisikakangane Clayton Zulu happy birthday baba Junior Muridzi chimuti wakabata Josiah Sibanda ari pa Mozambique Manika province abana chimuti wamukaseko Shotoni Mateuru Asuwema Mbewe varisiko gogoforomoza pa chitungwizapo Beta Nziri pamukanda butsu pamuchena Nabothi Wedzerai anova ndiye ari pa akabada chimuti aripo zvakabada chimuti kwanza handichisiye ndiri kufamba nacho ndinabothi Wedzerai wamukaseko Chenge Masara Madam Boss kwanza ndichisiye ndiri kuenda nacho ndichifamba nacho ndichitapirirwa nacho ndisikakangana Esle Temba muchete na Memory Maruma Hoko aiwa chimuti wakabata vari kufamba nacho aiwa ndiri kuti muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzina chipomero namba dzisinganyadzise namba dzinonhuwira namba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota Musabiba sa agogo every day is a Friday pamwe chete na Robert Veremu murume wechivanhu pa Hatfield rikiti vo kanyemba bhonzo na Washington Maremera aka Bozhongora tigumane mangwana nhumba yemuonekedzano momento ya brillianto Somandla Mafia Ndebere kandiro enda tobva takusiyayika na Naskutanga Moli Mlauzi.